chandafarira zuwa rinoti nhasi ndakupesa dare ratakabata marimwe zuro riya rehama yakaurayiwa nenzira isinomira zvakadini zvakanaka ndobva tava panguva yekuti wagadzirise nhau yawo ndizvoka zvamunozogonzaiwa chiremba Mukotsanjera anokumanikidza ina handimanikidzi munhu kana wakatadza zvinouya mumhuri yako handizvo here ende zvinofanira kubuda mumhuri yani yako. So ndauda kupendera chekutanga ndichatanga kumbobvunza sawira wangu mwene Kachiro wakambotaura here sawira kusana pinda naye sawira ndakabhukurukura naye zvakanaka. Saka ndakuda kuti buwa rese richizvinzwa nditambobvunza hangu sawira wangu pashoma shoma anowandiye muridzi wenyaya yatakamirira papi pano handizvoba kuitira mangwana warege kuzoti wakandimanikidza handizvoba uyani anosekuru uyani titaure nhau yedu iyaiya zvazviri chaizvo yakwana nguva munomira neuyu aripo uyu wamamunaye yeshamwari yangu chaiyo I'm sorry. Munozoona ndiri kudai so ndichipindura we. Pai nasawira takumbirana uregero titega saka tofanira kukumbirana uregero kuti sorry zvapera. Tonofamba nenhau. Iwe chiita toni. Solomon na Solomon wambodzingirira nakapana. Pamusoro i wana baba wepano. Pamusoro ichangamire. Pamusoro iwanhu wenzvimbo ino nemadzisabhuku ini ndiri mberi kubvuri pane zvazvamboitika tinomwe wedu akarara umba umwe ambosvika pakudzingirira sekuru muridzi wemusha pataurika mashoko asiriwo zvisirizo muridzi wedare nditangwena wana wanopotsa saka tiri kuti ewewo ngaisiye matambo masvikiro tatadza takukumbirira umwe wedu Solomoni atadza zvakataura nezviri pasipo mutiregerere. Zvakanaka tinotenda mastori avari kuitira nemizi wadzonga watukana zvesekuru wemushayo haigona kutaura ikoko zvinowanikwa. Inini pandauda kutaura ndadotaura neshamwari yangu shamwari nhasi ndozuva rekuchenesana rekupupura chokwadi chako ndizvoka chatakapupura marimwe zuro ndizvoka nekuti nhasi mhuri ndozuva rekuripa tobva tapairana wataziva kuti nyaya yaJustin yadini yapfuura ndizvoka ndizvo here. Ndine mibvunzo yandinokubvunza inova yandinoda kunzwa chokwadi kuti shamwari nhau iyi yakaitika here zvakaitika chokwadi here ndo mibvunzo yangu kazhinji. Ndikapedza pako ndozochibatawo iye mufi wacho ouyawo mudare ozvitaurira nyaya yani yake. Apa ndo pekupedzisira apa pachina nyadzira kwatakabva ndiko kupi ndiko kure ndo panonetsa nyaya yeubhinya petse paunonzonzi panozoshupa paubhinya ndipo ipapa pakati kuenda gedhi renyi remweya raunozonzi taura chokwadi chako wega kuti ndakazoti ndichibva ndazoti tawirirana ndo pakaoma ipapa. Zvisinei tine nhau panapa yatiri kusangana nayo toti Justin angari ani mukoma kati muning'ina nhau yemuning'ina wako asi nhau yemuning'ina wako tichisangana nayo iri kutaura kuti iwe wakatadzirana nemuning'ina wako. So pakutadzirana kwemuning'ina kwenyu iwewe wakabata zvinhu zvako ukauraya muning'ina wako nhau iyoyo muri kuibvuma here kana kuti muri kupomedzerwa? Handiti muri kuzvinzwawo? Haasi kuramba nhau yekuuraya muning'ina wake Justin hanzi ndikubvuma kuti ndakauraya Justin. Ichokwadi here chekuti imimiwo makazonge maudzwa neng'anga yenyu kuti munozotora ivhu rekumakuva mukazorigadzira mukauyawo mukariisa mumukuva menyu? Ichokwadi here ichi baba? Handiti muri kuzvinzwawo? Ichokwadi idiko munhu ari kubvumawo chokwadi chake munomboridzawo kamhururu.
nei zviya zvamaingoona mumatv nemumaradio zvichitaurwa munhu achipupura ega kuti chokwadi ndakauraya muning'ina ndikaenda ndikatora ivhu rekumakuwa ndikasenza naro ndikaenda ndikaisa pamukova ari kungozvibvumirana nhasi uno chiremba akumanikidza here kuti ubvume nyaya yako washichidzirwa here nemasvikiro asi wabvuma wega nemwoyo wako nerudo rwako kuchenesa mhuri yako ichokwadi zvamuri kungonzwa ndizvozvi ini ndiyo mubvunzo yandinongobvunza kune wakatadza saka mashoko aungade kusiyirawo ruzhinji rwenyika pane paya pawaimbongo uri kuisawo mukoma wako muning'ina wako mukati nhasi dazuva rekupendera pamakauraya mumwe munhu wekubhura wayo uya manga mune muning'ina yakati wanga uri wegani paya pamaimbonzwa itaura kuti handina Justin autaura kuti haiwa ndaandiri tega paakatamba yemumozambique ishu wako wakachaya parare uya badi vamuseja uri chibaba right chandoda kutenda kune murume uyu ndechekuti kukanganisa akakanganisa asi ndatenda kuti asunungura dzinza rake imimi vana vake vana mukoma nevaning'ina regereraiwo murume uyu nekuti wazhinji tinogadzirisa nyaya dzakadai wakaoma musoro kuti afanika kongireti ndo dambudziko rikuita kuti muone mabenzi ari kuzara mumasitoro umu mabenzi kuhonde uku kumachechi wari kungogwabvawi uku kwese uku haleluya komanda musadaroba mushonga wengozi kuripa abvuma mudhara hanzi zvakaitika saka ndiri kukumbirawo ruregerero pane zvakaitika ndokutaura kwaari kuita hapana nyaya yaramba mumozambique akachaya shuwa akamuuraya bvamusecha mari bvamutorera ndizvoka watauya uyu muning'ina wako wakamutamba kasika ibva apfa futi panhau yekuuraya kwawakaita Justin pane umwe here wanga wauinayo padhiri kana kuti ndiwe nechiremba wako makaronga dhiri nemudzimai wako alright aitsoke chigara yenyu pasi chef hapenyu pabani charota zvakawanda zvino kunoshapera kwasara kwani ikoko mukarorwa musazoite tumbitsiba imimi umwe zvino munapota muiti mava ngodhonza sanzu nenyi kuyapedza pashewu alright muchidiki rega ndisangane nacomrade Justin mukoma Justin aiwa chisimuka nitaure nemi right mudhara Justin wazhinji wanganetseke kuti apa munozvipindurira aka mudhara Justin kosei koma munombobuda pamukoma naizvozvi zvimabva mauya pane chisikana manje chigetsi chaito ndipo pamabva mauya zvaita sei taure tinzi tauda kuti ga semucomrade taurisai da kuti zvinzwike ndinoitwa Justin Chirenje mwana wa Solomon kuti ndizorore kuda kwamukoma weropa rangu Shadrach Gozi Chirenje chakaita kuti mukoma wangu ndizorodze wakapara mhaka yekuuraya mutorwa mukati medzidza anobva kurudzi rwecheMozambique unomuziva kuti chemusena chibatwiba pamana kuti hundoyi taure makatarisa kusekuru fambe ngatifambe da kuti muti da tiende Regaini putze munina wangu Justin
akatorwa mumhuri yangu. Aisa kudara akatora mwana wangu umwe chete, bati mukadzi wako uyo taura kutorwa mwana wangu ari mungafike anga akaiswa akatorwa akatambuda pakutorwa. Ndopi mwana mutorwa akaiswa mweya wa Justin. Uya Tony, uya. Takana. Uyu wamuri kuona uyu. Paakaona kuti mudhara auraya munhu wake uyu. Aona kuti auraya munhu wake Burawa iyo ndokutora mhepo yacho ndokuuraya baba wevanhu ava vaJustin ndokutora mwana waJustin ndokubva aisa mhepo. Mwana akatorwa kupihwa mhepo yeMozambique uya ndiye uyu wamuri kuona ari pano. Saka kutaura kunoku mwana uya utadza kugara kumukwasha. Murume ari pano aruda mhuri yakasa arutambura nekuda kwedare iroro rakaitwa nemushaurwa wamangoonawo ari kuzvitaurira kuti ndodhiri rakatambwa ramunoona vana vazhinji veZimbabwe otadza kuroorwa nekurooreka. Mushure mekuti kana mwana aita nherera hapasina mumiririri vanhu votora ngozi dzavo voisa. Ichokwadi here chiri kutaurwa kuti mhepo iyi yakaiswawo pauri pawaifamba pese uri kuibata. Ichuda kubhondoka ka taura zvese zvakatudzoka kufa kwako taurisa tinzo taurisa iwe sai kwachemere Alright. Wawanzuri mukadzi wechipambo uri mukadzi wengozi. Kukwasha mutende vanhu vamotanje akazorara nechipambo chenyuyo. Alright, tinotenda. Muri kungonzwa vari zvipupurirawo kuti pese pandaifamba ndandamunzuri mukadzi wechikwambo uri mukadzi wengozi. Akazoti mukwasha sarente kuti dzoka kuna payanja kuti pana chazokutora ndikachita ramazwe. Ndiyo nyaya che. Taura chisaidika. Kuti ndandisingakarari nemunhu. Aira batiani. Waiti. Mukwasha kwengurara kwana waiti. Ukaninyepera chiri chikwasha ari parasuka. Aitoramba. Ngwaya ziri dari pere. Oh, waiti nguva yemanheru ikanga yakwana. Watanga kuti handichadi vamwe munocho. Bwatotiza mbamati. Muri kungodzinzwirawo ruzhinji rweZimbabwe. Panguva yakunoti anorare aibva aramba murume wake. Apa zvinorwadza sei? Murume wacho ari pano kutaura kuno kwanhu vaMwari. Ari kungoshingirira ndoda mhuri yangu yekutamba ndiyo iyi yakatambawa nemakuru wani. Mukwasha yemutaurireyo futi. Kuti pfumangu yangu paine zvanga akatadzirwa asi tadzisi pfumangu kuti iwe kana achida mukadzi wake. Aiwa iyo yayenyu yemumba Sekuru. Iyo inenge yayedu yemumba. Apa patatuda isusu padarika. Tinotenda singakomusikana. Enda unogara. Uchabatsirwa ndichamboedza pandinogonawo napo kukusunungura kuti dai zvabvira. Kudzokerewo kune jena yemwamuna wako. Yawo wakuona anewe padapa namone pamatambudziko. Uri kuzviona wasei? Auya kochimira newe futi. Ha? Chimboenda kuna baba woti sorry baba. Uya neapa. Enda neapa. Imi mvura inzira. Enda woti sorry kuna baba uko.
Wangoti unyima baba iwe uiwara. Ndiro zvandiri kukunetsa. Chamba bodo waenda upfugame kuna baba wati sorry baba. Ndandiri unyangadza, ndandiri ushandiswa. Wana tete muzoperekedze mwana mutaure nemukwambo mushe pamwe pacho maipindura mukwambo bhambo inzwani kurera rubuda panapa. Awira wana tete waipara kuitsana kuda doro dokukwasha watu. Alright, zvakanaka. Isusu tichataura unozoona masvikiro iwewe. Taure mupasha apedzo nhunha dzake neshungu uite story. Wazvinzwa? Hatidi kudaro ba. Kuna kudaro. Kana zvinhu zvikaoma baba unondoendawo padhuze naye. Right. Sekuru Justin. Mashoko angu ekupedzisira. Panhoroondo yenyu manga mati dede tabva tapinda mwana wenyu yekuripirwa kwemwana wenyu. Chandoda kuziva ndechekuti imi zita renyu munonzani? Taurisai ndinzwe. Justin Chirenje. Zita remukadzi wenyu ndiani? Akusirias akupwanya. Ndizvo ka zita ramai wenyu ndiani? Ha? Nyamudoka. Ndizvo. Nyamudoka. Mai wanayo nini naibva kwani kwa Nyamudoka? Ndizvo here mimuri yacho dai. Ko wana wako wakabara Justin. Ndimboona kuti rudzi wana wako here. Ndiziwe kuti aiwa nhonga wana wako kuti nhingi achisimuka nhingi ndiziwe kuti ndiwe shuwa here Justin ari kuripwa panapa. Ndiziwe kuti ndiwe Justin mukomana wepa Mozambique apa, mukomana wepa Zimbabwe Chirenje. Dangwe rangu Rudo. Rudo aripo here? Ngatimuone tone Rudo. Chibouya kuno Rudo. Muri ya Justin, muri yemufi yacho. Tibve taiona. Wechipiri teerai tone. Solomon Sazi. Solomon Sazita. Munavhura nzira dzekuti vanhu vafambe. Ramuri kuona iri ndiro dangwe ramudhara Justin. Uya apa tone dangwe ramudhara Justin. Patauya Solomon. Solomon, Sacheme mama. Rudo. Sacheme. Aka. Zvataenda umwe ndiani? Wechitatu. Weston. Ane wana wari kusikirwa nemadzimu. Weston. Ndiani wana wari kusikirwa? Weston achiripo, aripo. Alright. Weston ndione muri rusikirwa. Aiwa. Right. Tobva tauya. Handei, pamberi, pambai mudhara tipedze dai. Zvina iye. Ane mukadzi. Bara ndakabara sichabuda panapa. Takwenda umwe wacho ndiani? Irene. Chinohasha icho. Irene. Yatoni. Ripi. Nirojibondora. Nirojibondora jete. Nirojibondora jete. Nirojibondora. Chua ndinojibondora jete. Ana nokurubara nofuna munhu wese uyo. Yes. Ana nokurubara notwesa ana. Yakunogire. Right. Ambai. Bana, Alisa sana makuya mukatinyanyira mukoke. Mukunda wewe aramba. Kana Alisa aramba kuya mudare rako. Rangu. Alright, atwa ndona mata Joani Marangi. Masowe. Joani Masowe. Alright. Bana sasa rangu. Panorwadza kuti utadze kana icho chinamato chinoti kuripwa kwababa wako wotadza kuuya kodaira baba wako. Hanzi ndizvo zvinotaura kuchechi. Zvakaoma, tirega uchema. Ambai umwe wacho.
Matwins bana nani? Justin neuyo kuiswa mepemtorwa Charles. Justin. Izarangu nakufashanisika izarangu nakampa. Justin ndio Uyo. Bye. Mwacha ali hanzi Matwins. Uyo. Maichirinda mudiki. Ndende. Kwachirinda makaenda muri tu double. Kuti chiri naso torakana. Maini nangana tafanya sasa na akona. Chiri nasampe muso takatora. Mwana wangu ba. Akakona. Muomberere maoko chirinda vadzurute ndikana tega. Ande umwe Matwins ga. Mimi mamuri mba. Ndo zvigumisirwa nemukadzi wangu Marudo asi sababoje mukadzi unozoenda kuita ino aipo pane pamwe pakazombochayawo here kunze Rinda uya Tony Soka fana na nguvu utarisaiwo mukadzi wangu anomba urabapo ndaita hapana ewo mndori foroma 1 zvamunoona izvi ndiyo mhuri yako yese ayo ngatimbomombererewo maoko aiwa Sorry, in my watch. Oh, mukadzungu kani wangu acha ndinayo ko. Alright. Asipana apirira mudingi nake. Tinotenda mai wangu. Yakubara bhini rebisiro marara ndi Shadrack mukoma wangu. Alright, aiwa. Ndiye Sarapa wana. Kwete wana zina naye mubranket baiwe. Ngisi sawira. Sarapa wana wangu waka ndinayo ko kwatakaispo. Alright. Zvakanaka. Yamuri kuona ndiyo mhuri ya mudhara Justin. Ina ndifunguti kana munhu ari kugona so ndine chekutaurawo ini kana zvekuchataurawo ndimo. Ngatingomuombererei maoko mudhara JJ. Aiwa chizorora igara yenyu pasi. Tinotenda mhuri ya mudhara JJ. Sekuru Justin, hamuna kuzondipawo zvemudzimai bainisahwira tiendesewo kumusha dai mandoti torawo hwanisahwira topawo kumberi totoreraniwo karo aiwa zvesahwira hakuna mhuri here kumberi ezvi kufara hamuna iwe sahwira Justin kufara yekushamwari aiwa kumbofarawo newe shamwari kufarawo Sekuru mazvibvoka Sekuru mazvibvoka abvisahwira mukuru aita muchamupa bondwe mudzimai uyu ari kutaura uyu ari yapa uyu Justin mubvunze kuti ndiri kunyepa here Sekuru wazoramba aiwana sabwira kufara kuti mumbosununguke inguva inorwadza tiri kurangarira kufa kwehama yenyu handizvoba so tiri pakusvimha misodzi asi ndozuva ratiri kupedzisira kutaura nezvenhauya mukoma JJ nhasi nyakutadza abvuma wana nyakutadzirwa abvuma saka nhasi muri iripo pakuripa pamusoro pezvakataurwa zvamakataura kuti zvinge zviri pano ndizvoka wedzinza newerudzi Justin ati kutadzai kufa kwake akati anoda nyati ngani makatadzwa mombe ngani 10 ndizvoka imwe chete ikari yenyu yemuriwo ndizvoka Justin taura wega musharo wako zvawakatema vanhu wako kura yapo wakaita takati mombe dzinotsika ngani gumi
1 ndechi yemuriwo dzinotsika 5 ndizvo here izvo iro dzinza ayo tofanira daira dzinotsika takanzwa kuti 6 dzinotsika 4 6 dzemari amenoti yemuriwo ndiyo yakaita kuti dzizoite 11 amenoti ndizvo here tinotenda andosaka mamuripo imimi wabigwe doro simungamumirire ndimi mamuri kukanga doro ramudarajasi ekaindinze mudarajasi tiyeruka mubigwe doro angarukanga doro renyuka aiwa timbosimukai zombomire neakabika mhamba yenyu asi ana kubikirai mhamba micheba kati akakanga saka imimi ndimi manziri munosobika doro ramudarajasi nekwese kwamuchaenda muri mubigwe doro makagara naye zvakanaka here? Makagara naye zvakanaka? Kana makagara naye zvakanaka ridzai mururutizwe. Ana kukutuka iba? Ana kukubira iba? Ndizvo? Saka regai ndikutendai gondo nebasa hombe ramakaita. Tinoda kutenda, munoona matambudziko anenge aripo. Tikataura mazuva amagara naye ari mukati mesango, magara nemunhu mazuva mangani? 2 weeks. Handizvo nekakura mbijana. Handizvo here. Saka muchinzwa titi kuuraya munhu waparira mambo sabhuku nemutorwa wepakaorewa Justin anga asiripo asi akutouya korumawo nenda ane mimuno kukubatsirai kukubikirai doro renyu kuti zvinhu zvifambe zvakadini zvakanaka. Handizvoba muchamupawo mbudzi yekutenda yekuti azoende achioisawo mudanga kumba kwashe. Munauya kokumirirai pakupukuta misodzi yenyu munomupawo mbudzi yaanoisawo mudanga yobereka yekutenda. Asi kana akatadza mobva manitaurira kuti mwana wako akatitadzira kuno. Akatadza here? Sekuru Justin makatadzirwa here? Aiwa, asi wamuzuya naona siki zvakanaka. Sekuru Solomon, mwana wandakakupa yakakutadzira here? Mamuri pamwe zvakanaka. Aiwa tinotenda. Aiwa tinotenda. Tinotenda. Hazvina mhosva. Tinotenda maita basa. Tinopedza dare redu murudo. Nokudaro Chikutiro tambakakuta. Chikutiro tambakakuta. Chikutiro tambakakuta. Ukamanye ndosawira. Ukamanye ndosawira. Ukamanye ndosawira. Ukamanye ndosawira. Makaita basa. Sekuru makagara zvakanaka nemukomana. Wow. Ngazviranga zvakadaro tete. ndida kutendawo mhuri yekwachirinda makakwanisa kuchengeta mwana watakakupai kuti akubatsirei padoro. Ndizvoka? Murebaniwe, murebani. Mhuri yekwa Chirenje. Iwe, autbatsire mekubasha. Sekuru Chirinda, Sekuru Chirenje, ndikufunga kuti Chirinda mumupe kuti mamwe mabhebi 2. Zvisinei, hazvina mhosva. Toda kutenda mhuri yekwaChirenje pakuchengetawo kwamakaita sawira wangu. Nofunga mukapedza kupaidzwa ka reto ndinenge racheka nyika. Isi tinenge takuita sei? Tinenge takuenda. Handizvoba? Mwana wangu nenda kudini? Nenda kutora. Handizvoba? Asina nanzo kuti sabhuku anenge angatoda kumupa stand kuno kwanza aiwa gondo tingofuroda kugara naye. Mambo gondo amudi kupa stand here mambo kuno. Zita rangu rinozochekwa pakutambira magwere. Hazvina mhosva. Ndomupendero wekuponda nekuuraya kuripo. Saka pari zvino izvi tida kutekaira tichienda kudanga ndonoona pfuma yake. Pane nhau isina kubuda yandakuda padare apa manje.
chindipaiwo ndiro yangu pfuma yemari yakataurwa ndobva ndaiona panapa kuitira kuti mangwana murege kuzoti chiremba uya kuya kwakaripwa nemunhu ndinotokana kugurunura vanhu vari kuripwa vari kuripirwa ngozi ndizvoka musaidefanike imwe iri kutambwa mambo kune imwe nyaya iri kutambwa munyika menyu kuno vanhu vakaenda kotora mwana kumurume wakamudzosera uku wakuda kuripisa ngozi imo mueriya menyu tikandodzika gomo atoriko zvinezvi vari kuita chindindindi wakaenda kotora munhu ari kumurume kuripisa ngozi iri nimo munzvimbo menyu hurumende iri kuramba kuti musatore vana vaba kuvarume muchiripira ngozi asi kuno akatora muno ini ndatotaura zvakani mumasamabhuku enyu mwana unoenda kotorwa kumurume kuti takukuendesa kungozi zviri kurambwa ndizvo muri kuita mene henyu ndamumhanyirira musati mapendera ndanichikumbirisawo kuti basa chirenje zvaatenda mhosva dzake wasara wagare naye zvakanaka murudo pasina gakawa pane nzvimbo yandakakuona handi makauya pakauyawo mwana wakagadzirisana asi mbuya ye ndakapfuura ngepo arifura kutokonywa netowana tudikidiki saka hachisi chimiro chakanaka inenge yangozi futi munoona hwani vangu kundasingaezvakadaanakamira nemizuro arora mambo bvurani kuuya mumire pamberi muvire kuvapakurira handimbokunyimini nguva vemambo ya nekuti tingoda kubatsirana kurara utaure darara takapinda zuro anga aripo ndianga ataure totanga mambo taurai masoko enyu amataura buwa richingwa oenda pakati pamusoro mazvita mandipa mukana uno ndoda kuedza kutenda zvaita mabasa achirenje watigonera saka ngawabata nemurudo wasazoswera wari kumunongedzava ndakasvika pane umwe musha ndakarwadziwa pabva usvika wa mwana chiremba mbuya kuda kuti ati ndienderewo nechitupa changu kumagwere ati ande pane mukororo foroti dzutu ndakabatikana saka ndoda kuedza kutaura kuti vanhu voye vana makombe taura futi kuti waringeuro uraurawa makombe murege kubata ndapota mune munhu wese usiri makombeva chengetai maoko enyu mazvita muroora chimbotauraiwo ramakanzi mutaure kana kuti baba eho wedare pamusoro mapombe ba nemukorori vakagara nesu pasi vakati hongu mukoma wangu akatadza asi mhosva yake abvuma saka ndiri kukumbirawo kuti musazomuseme vakatadza kana kutadza kumuchengeta nekuti akumbirawo ruregerero saka mumuchengetawo zvakanaka mukoma wangu tisi takatadzira sitasunungurana mene ndasirira makombe ndizvozvo nyangwe zvazvo mukoma wenyu aitirake dhora raiyirwa muhomwe tsakitsi izvi ndizvo kombe paaigona aranga risingabudi pakutenga turi temafuta ndikunyepa here kombe ndikunyepa here kombe yenyeperera umu kana pfuma yemwana irorwa mukoma unongo ari kurwa nditaura kuti yaiperera muhomwe umu ndida kutaura zvomataura ndida kukutsimirai kunyangwe kwakabva vana mai vakabereka sekuru vakapupura zuro vachiti ziva ikatiuriraira munhu aititengerawa madhiringi kana siriti hayo izvo asisakamboona chako waihira mbudu aiwa ini naindipa ishamwari yangu nekuti urisawira kumasawira aendesa
Iwe hama yangu ugara kuipa inoita ikola misi. Unaona. Aiwa. Kutanga ina yakawanda kutanga roba. Pamusoro iyi. Iwe kutanga soro baba. Wedzinza newe rudzi kana munhu abvuma so ndiri kutaura mashoko aya. Wazhinji wanowanza kuti tari pangozi kaso. Uyu anenge achenurwa uyu handiti ndizvo. Imimi mukasara mukazoshunguridza uyu bhabva makutotorawo ngozi uyu nekuti inokunetsai taura kuti ndakabvuma asi makazondishungurudza. Handizvoba? Saka chikumbiro changu ngechekuti panapa pana anomwa mutoriro. Pana anomwa teku-teku. Wabva watora advantage yavo kuti afanika uri kubatirwa teku-teku pamuromo. Woswera wakutuka mudhara uyu. Ya. Uyu akakoromora asi akashanda. Akasiya azotenga umba. Akashanda uyu nyangwa inyima hake. Akaita chine musoro. Kwa hiyo uri kumukira kuteku-teku unei. Solomon na Maxwell. Yana ile uri wanyu. Solomon mwana kubereka si. Asi ndinena uye ndinofanira kugara ndapfudza. Solomon uri. Na Maxwell. Simuka. Kana sanita. Achamba mukati. Wedzinza rekwachirenje muripi simudzai maoko. Icho. Ndakuchibhondora mani. Maria Beenda. Wedzinza rekwachirenje pane nhau yandinoda kuti nditaure pamusoro pemurume uyu. Musazonditi aiwa chiremba hauna kusiya wadini? Mukoma. Anoita zvemagetsi njwani. Ndimi. Sekuru Solomon. Mwana wenyu kana dai ndikabva muno ndikaenda. Dzinza rekwachirenje nyangwe ndikaenda. Murume uyu ndoda kuti azobatsirwe pamusoro penhau yemari yemunhu yaakadya. Murume uyu ane mari yemunhu yaakadya. Asi munhu uyu akanyunyuta. Dzinza rake nerudzi rwake harubatirwi chinhu. Ndokupfugama muridzi akasvimha misodzi akakumbira kunewe kwake kuti wateere pamusoro pemurume uyu. Pfumi iyoyo iri kutenderera pamusoro pemwana wenyu. Nyangwe tiite ichi neichi asi pakawa nemhiko yekuti uchafa uri rombe kana kuti uchatamura kusvika wadzoka wataura chokwadi. Wataura chokwadi. Wakumbira ruregerero. Mumweya nemuzokwadi. Asi ndazoona wedzinza mazoripa pfuma yakaya munhu. Nokuti mhepo yakamufukidza yabva yamuputira kuti nyangwe dai basa chinogona zvisingaiti. Asi kana tikada kuti tiigurumure tidzinge mhepo yacho tinoiisa kubiko imimi muine mhosva. Zvazvekuti kana mazogara pasi morongana wose muri monokumbira ruregerero kune munhu waakatadzira wakadya pfuma yemunhu munini. Comrade, mwana wangu ari kundirangira bweneko agora chimusa Unatakatenga naye vasokuzwa wako sabira wako mwana wako. wakatenge iwewe nemari yawakabira munhu. Mara nawo baba. Makaita Mari ndakandanzi ndiendese pana ndau ndiendesa asi ndakazoditawo zvitu dzakakaita navanhu. teererai pamusoro iyi. Kuna anozobvisa muchatenge kunyamba. Nyararai sawira. Ndiri kukupai mhosva yekuti makaba mari yemunhu yorunditi kubana kubaba. Mirai nyararai kuti panapa ndiri kunzwa zvakanaka kuti munhu wawakahira mari yake akanyunyuta akapfugama akasvimha misodzi pamusoro peupenyu hwako. Mari yawakadzambaza yaitokwana kuita chinhu chisvinu chaitooneka iwe. Ngapindure kuti akaite nemari yayo. Hapana chandakaita. Wakaisepi mari yacho? Andakashandisa. Kushandisa kuti ndira muhotera. Wakaenda muhotera ke? Aka. Waidi. Mara kenge sinowanda.
Pamusoro hivi. Mukoma. Imimi Maria makatorera munhu 6000 nekati makagowana newamwe. Anogwana nawo. Mari ndakabika tora zvinhu zvakabatwa zviri kubhodha. Saka ndobva ndachita dhiri nemukomana anoshanda bhodha yemunhu. Avandipa zvinhu sezviri iwe ndipe mari yakati. Usara neimwe yacho. Takaita izvo. Saka wakapa mari nyingi. Ndasara ndine 6000 rand. 6000 rand. Saka isi mari yakawanda. Panguvayo 6000 rand. Nguva yawakaita dhiri iyoyo kwanotenga chiti. Taura tinzwe panguva yacho 6000 rand yekwanotenga chii. Asi mpare wangu wari kundudza kuti panguva yawakatsotsa mari iyoyo yekwanotenga moto. Ndikunyepere shamwari. Ndikunyepere hama dzacho. Shamwari kubvuma utedzi haudi nharofanika muswe wembudziba reka kuita nharofanika ndebvu. Zikerwa mangwana zibuda zikerwa mangwana zibuda. Mhepo iwaye ukuye munhu uya ari kunyunyuta umwe munhu anogona kusakutaurira asi akakumbira kumidzimu yake inoramba yakakusunga mba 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 mba. Nasi ruzivo rwako rwese rwakuti afanike kana grade 7 iri nani kana 0 kireti iri nani wamutoriro musoro wako. Mazvita Sekuru nekutaura nawo iyi. Zvamunoona iwo mukoma Solomon wamire apa. Akabata kutuka munhu. Anobva abva naye pasi pemakumbo kusvika naye mubvudzi riri mumusoro. Munhu ari kuberekwa anotuka ari muswinda chaiwo anozvikwanisa. Munin'ina wake uyo agere apo uyo baba watakudzwa uyu Weston ari apo. Mari mwezuro nedzwana akanga ati ndati kumutema ngebhemba. Hazvina kutangira ipapo. Yakambotanga pamashure ashito aitorwara. Kanzi ndina mutema ngebhemba ngabve mablanketi angu. Pakando ngeze kundonyarara ngeze bana pamotsikiswa zvinhu chaidzo. Pataurwa nawo ya Solomon namaki. Wanhu angani? Jecho. Kugara ukorera. Imbo yasabhuku. Baba boy. Dai muri wamwe mahwarara kudzinza. Wararai kuna Sekuru. Sekuru Solomon musazoti handina kukutaurirai. Nawi mukasaigadzirisa wakomana wachabura latest yavo. Asi latest kana ndada kushopera chinopfuta. Ndazoona musha unoyu waungana kana kuti waita chitsvuku. Chamuchapomera mumhosva kana kuti chichapomera mumhosva. Nekuda kwemabasa evakomana. Sekuru mandinzwa ipapo. Ndaitaura nyika yese ichidini? Sabhuku achidini? Musazoti chiremba ana udini? Nzira garai pasi murongane. Muende kwakakoromora uyo mari. Moite sori. Kana pamwe pacho ikatadza kuzokwana hayo yaanoda muridzi. Asi chirango chishoma to mari inokwana motikari kana mukatsvagawo 3000 kana 4000 mongoti tauyawo tahama dzacho. Hama yedu yakatadza. Nyange wakapfuma kana kudini asi tauya kokumbira chinyi? Kurekere. Zvakwamuri. Nekuti chikarara chati nzvaya kuseri kwekuserika. Munomuchaita hiyo nuda mari yangu. Hiyo mari yangu. Ndapedza shona. Wala pasi mukoma soro. Maswara. Maki uri. Maki Baba wadumi muripi? Izve zvaruto mwanipi? Ari umwanipa unoyasina neizwi ba? Kandi mudari ndisata uri badari remwana wenyu. Ndidzoto yari kuposeka unayo. Ya. Rako iwewe ndasiyana newe.
mune rimwe futi dare riri kunetsa munomu ramunofanira kuzogadzirisa semhuri. Munoona zvimwe zvinhu pane kunetsa vana chiremba nekupedza mavhu aMwari aya amambomutasa muchiumba mbiya dzekuvhara zvisingavhariki. Musapedze nguva. Zvimwe zvinhu zvinoda kuripa. Mune dare randakatsitsika marimwe zuro munomu randandiruti mupedze. Sekuru Solomoni wana wenyu pane adoenda kutora mukadzi wemunhu achibva aninyepa vafurirana nemukadzi kubva anyora tsamba kuti afanike murume wacho ndiye aramba. Adaro watisana nemukadzi bvaunzana kumba haswiti haro muridzi wemukadzi kuti ati turufu kuti ndiende kwandatezvara kutera mukadzi zvikanzi iwe wakatonyora tsamba iri apa yekurapa mukadzi batai munhu bhura mukwambo nemukwambo andida kunyora tsamba kwanzi uri kushupa mwana wedu kiya mbiti cho mukwambo akati inini shwashwa mukadzi wangu wahura pedzepo andindanyora tsamba kubva enda kochiti we akanyenga mukadzi wangu teera hafani kugara nemukadzi naye. Imbwayo iri muno mugomasoro iri kundobvunza mukadzi wayo muno. Iyi handichazivo kuti wana chirenje dai vari vamwe taimbogara pasi asi pasinaoba ina ndakwaningoiisoba ina ndisiwe madzibaba bangonyeperwa nhuti ndavhara zvaita ina ndizvigoniba. Udza munhu chokwadi une hedzi imwe mapiritsi shamwari. Andizvewa komana. Wanga ndiwenge zvawasini nonzi mafira kurewa. Saka nhasi mweya uya manje uri kutuma mwana wenyu ezvinezvi ambodi kuona mvana kana chi ari ngorojambira wakadzi wangu basi. Akandoona mukadzi wemunhu nepanerisi apo padhuze kure so ndanyarara handichafudzi hangombe nemazitaba. Pamwame wacho kwa hivi waruta mukumbiro woti uya kuno ndibatsirewo. Wari mushuwe mambo wari kukumbira mukoma nayo. Ari kubata basa. Kaburuke munhu. Hazvina mhosva zvinowanikwa pasi pezuva. So ndati ndipfudze zvikamu izvozvo ndichizvitaura mune zvakadini mune zvakanaka kuti musare murudo. Waroora wedzinza rinoiri nditeererei zvakanaka. Munomu mune nyaya. Musasare muchihisa dzinza iri iba zvamuri kuita. Ndasadagara nawo werudzi rangu hawadyiswi ba. Dzinza ramuri hisa iri muri ubonera. 2. Nhombo nembiya dzenyu dzamuri kutanangira muisa tunhombo muipedza muimwisa vanhu verudzi runo rumvura minamato muchinyepera kuti eriya anodaira chenjerai kukohwa hondo yamusingazogoni kudini. Musazoti handina kusiya ndakuudzai pachena. Kana mandohisa henyu. Asi regai ndikuudzei kuti midzimu yemuno muine simba. Ndakati kana mari fambisa zvakanaka muchaona ukuru hwacho. Tichiri pangozi nhasi. Muroora achibva auya nhasi. Mutori nemwenga muno. Newana wangani. Papa waya newana wangani? Watangopinda mukati memushango zvemo. Wangani? Wana wauya wapindira muzvirango wauya wangani? Ataure ndizvo. Kubva pakutanga muri tine vana vanga vasingazikanwi vauya nekuda kwedare rino. Wangani? Sitapindurayo. Wangani? Pamusoro isekuru nyaya yevana yanaka yataurwa. Umwe muroora arubva ada mombe 4. Pawana ipapo umwe mwana auya ada mombe 4. Radishida.
Ndakajekesa takagara. Sabira ngasipoba ngavajekeswe. Muranga achizotuzvi. Ora Sekuru akavara vara. Ndiango kumikira isatsa Sekuru. Mukoro ranga aripo, mazita ranga aripo. Nyai takagara pasi, mwana mutirunge auya. Mwana aita kumwana wangu kwakashatera. Akauya. Murora anga suzukwansunga rumoresa nemwana Baba akapfa. Murora wakugumbukira mwana uya nhasi. Murume akapfa. Azvo zvina nemesere sebe. Amsarai baba mubenyu mukadzi wacho mubenyu aripo. Murora zvakapuka puka futi. Mukoro rangando. Aiwa. Mina ndigadzirise ini mupfuri wenzira. Pamusoro izvona maiyo. Pamusoro ni. Musambogumbukire mwana anenge auya mudzinza raSheba. Mwana raSekuru wake. Auya kudarira Sekuru. Chamutinha kuti auye mumusha. Amuchizi iri dzinza ringokana iri. Andizvoba. Urazi musandetseke nadzo bambembweru dzinobara mwana anenyi. Ane ruzhumu. Iye ari kubuda mudzimu uyu ingoni maona omwe wacho wamacha tapfuma wangu panapo. Zvino kana matotanga kubhadharisa wana wavo kuuya nhasi, saka bvatangani zvekune wakapfawa mutange kuwati imimiwo makasomitisa kunze bhadharani. Ko imimiwo izvo makamitiswa muno muri kubhadhara wani. Chibhadhara iwo wakakuroora iwo. Bvisai ng'ombe 4 dzekuti wakanditenga. Ehe ngatiitonge. Upenzi wako unoita takakufarira zvakadaro. Kubhadhara. Yapera yapota ngeno. Alright, ngatichingoitei rudo. Nyaya iripo. Aiwa musaripisane pakuuya kwemwana ba. Mwana wacho paanenge ari kuuya mumusha anobva abatikana. Pamwe pacho munokwanisa kuona umwe. Manatsa maningi asi zvinongorwadza. Asika iwe mwana usamboke kuuya kumba kwenyumba ngendaa yemasoko. Hapana baicho. Kugundutsirana. Baba wako ndi baba wako, mai wako ndi mai wako. Wali unotowamutsa iwo mai wacho. Simuka, Sekuru wako wali mwana. Asakuwaka. Ndezvako zvo. Uya nezvamari yako. Wadora bwani yangu. Asakaita kuba Sekuru. Asi kutonga kwaMwari kunonakidza fani. Izvo anga andori kunze muyimuita chikoropo chirunakidza ngechekuti ndinesi unowabaya majekiseni mushe kuti wauya zvakanaka muroora ubatsira hako wanhu wanzwa zvinowanikwa usateerere izvozvo bamwanangu wabva asi uri kufema waziva dzinza hama dziripo hanzvadzi dziripo wana mukoma waripo uyimutsana nawo zvakatadzwa unokumbira ruregerero chirega kuisa hako bundu zvinowanikwa iwo uri munhukadziwo nyarara izvi nyararai iwo uri munhukadziwo muzukuru zvinowanikwa handizvoba kana mwamuna wako akambodaro ungondoito ishanje wakadziwa neshanje dzingorima dzega geje saka unondoregererawo ndi mama wangu rega unotowamutsa mama marara sei mangwanani hauna kutuma baba utenda kuna mama wako handizvoba hazvina kutumwa kana iyewo kubara kwanoita munoma haana kutumwa baba go get it zvakaita accident wava yasadza ikura nesi uyorapa wanhu wava mwanangu good shamwari yangu apa ndinesi futi murodzinga nesi musingatodadiwo bauti tina nesi mumusha tiikomborerwa muirapwa kuzvipatara uko kwatuda mungoda unera ngetsvimbo nditooti mabhawu mambo hamutofanira kuti muna nesi mumutana hamubatsirikiwo bakana mukasvika kuchipatara umubadze Sekuru pane mamakazosiya kuruberekwa manesi taurirani baba wacho ati kamwe dhee futi aiwa kufara hangu Sekuru handiti tamboseka aiwa hazvitumwi munhumba asi wadambonana avashayani wakambotamba wese bhora wakanopinda mugiraundi mwanotoziva kuti uyakati aiwa zvapera sori yenyu tiwerengere iwo
makwati emombe dziripo tione kuti yemalini tikutofambisa dare so akatsamwa yemeni pamusoro iyi makakumbuka nini pamusoro iyi Sekuru panotaurwa nemhuri pakanzi mhuri yakanga yati ipiwe mari yemombe imwe chete yechibatiso kuti mavhumamhosva 300 makwati matatu ndiyo ipi yacho saibva maisa pativi tione aya matatu amuri kuona aya mavhumamhosva batatoneve Sekuru bata pamombe dzedu pasara mombe 5 mombe 5 imwe chete yakanzi ine makwati mangani matatu 1 mombe 2 mombe 3 mombe 4 mombe bati 1 2 3 4 5 2 1 2 3 4 5 evo pamusoroni zvamaona ndizvozvi ndaakusvitsa kune muridzi wazvo mwene kachiro kulanga kwachibarye ndizvo Justin kulipwa kwako uko asi tosvika kuna Sawira tosvitsa kuna Justin yorubata budu rache kusvika tasvika pakuparadza kwepfuma yache kumhuri yache musvitsa mondipindurawo kuti zvasvika here mudhara Justin munosvitsirawo sekuru wacho musati masvika kuna Justin tangai kuna sekuru wacho tozodzika kumwana wacho munotaurisa zvi tatambirwa here tiri dzemururu tatambirwa mudhara tsika uko ona uko ari kutamba Apron handi yake bange kuperesa right chikumbiro changu ndechekuti takwenda kudanga ndizvoka saka uri kuziva kune danga ngatitungamirei takananga kudanga toona kuti vanhu tasvitsa here ng'ombe dzacho tikabva ikoko uko lindoti kama nikopaira vanhu handizvoba tikabva kung'ombe uko tikaona tatambirwa futi kung'ombe apa tatambirwa ndikoti ngozi yedu tatambirwa ndizvoka ndakuona munhu wese ari kufara kunena kongonya inonzi aikona kutaura gumbo ringombosara tizotingera waniwo izotingera ehe danga racho riri kuti Rakanyanya kunaka. Aya ningaita damitsuro. Rakanyanya maningi. Eranga rumuni.
Fambani tipirane marango tiri pamwe. Ya? Gondo, tipira ndimwe mamuri pa tambwe. Pamusoro isekuru. Dangara Justin. Mbuzi ziri kuya kuno ere izo? Ngadziuye apa. Ndadzona. Mbuzi ndidzo nhatu dzatiri kuona dziri mudariro idzi. Yechi4 ndiyo yanga iri nhungamiri. Madzisawiri anga aripo wakaiona kusanganisira namukoma Justin yakapfudzwa. Mombe dzinotsika pasara murongo muna zvinoreva kuti 4 iyo yakamira apo. Bosi. Iyi 2 iyo 3 iyo 4 ndo mamiriro azvakaita. Uyo musikana uyo mai uyo baba. Pamapepa emombe idzi Samukwambo Chirinda zvaakapiwa madzimai maviri mumusha ndiwo ari kuita zvakare zvemapepa emombe ngani idzi dziri ngani dziri murongo muna kuti dzibva dzaiswa pabhuku. Kugarawo pacho pamusha paone mombe dzisina bhuku bafuti ipapo dzitori kuita. Saka Mukwambo Chirinda akubva ati mombe dzacho dzese dzinoti 4 idzi dzauya neimwe chete yagara hameno huzimba hwemumusha mawo zvaubva zvagadziriswa ipo tichinzwawo chitaura zvakanaka. Mukwambo Chirinda, ndichakumbirawo kuti zuva rinosara kudoka mapepa emombe dzangu apo zosara zvanaka. Wakazokuti pfutse kunobva zviramwira panzira. Ini ndinoda pamutemo kutaura kunodai zvinhu zvangu. Iwe unondiziva kaiko. Unoda zvinhu zviri pronto. Kutaura kwachibarike pirigado. Saka zvisinei ndiyo pfuma yamuri kuona ini yaripa. Ndara Justin, tanga rako ini. Matambira here danga renyu. Matambirwa tanga renyu ndiko kuti maripwa enyu engozi atambirwa. Patadza imba okufarawo kuti shuwa. Kabvinyi munoimba kuti kwabvire gerera nokutadzira. Handizvo munoimba zvika namapepa. Yemba ndipo. Pamusoro isekuru ndakukutenda ine mhuri iyi. Mhuri wakanga uri mudzoto uyu. Asi pane chimwe chinhu chandakadzidza kubudikidza nemhuri chinobatika. Mhuri mataura nayo makati mhuri ngaibatane.
chokwadi mhuri yakabatana. Varoora vakaita chisungo chimwe chete. Wakatenga midziyo yakamirira mhuri. Wakatenga bhodha rawo 30 gallon. Kana ndikapinda ini kutonyura ndirivo. Hey! Havana kutenga rega. Wakabva wati 30 gallon yavo, 20 gallon wavo, migoti yacho, madhishi, makapu, mapureti. Ukazotaura mabhaketi ekugezera nemadhishi ekugezera maoko netutipoti twacho. Muitirwe zvakanaka mazvita henyu. Onani kunakidza kwazvinoita. Tibvani mupe manje. Munoziva kukafundisa mwana anobvuma kufunda. Yes. Unabva waita namapapiro kuita handizvo. Ndakapinda mumusha muno ndakasiya ndawa pamutemo kuti ndikadzokera pano pasina mabhodha nemasosi enyu handiiti zvirango zvenyu. Iri basa renyu waroora. Nana tete nemadzitete zviombererei maoko. Tendai varume venyu vakatsunura homwe wakakupai unofanira kuvatenda. Aiwa, munoona kana panozotukwa pana Bichiremba Mukotsanjera habatsiri. Handibatsiri asi kune kumwe kwandinogonerawo wanogonereka. Chirenje number 1. Wana chirenje number 1. Wete wesema jekesera wewe. Aiwa zve baba. Panoti pangombe hapa zoshaiki inosara kunzeba. Kunana samtoko walobada so. Asi aiwa. Awasi wesema. Aiwa asi atingarasi. Munoona chi? Mabhodha asamwini Chiremba. Kana dai mukandituka yenyu mambo sabhuku. Zvatotibatsira mabhodha anobatsira panhamo, pawaroora wavo, pakufara. Nyangwe imimi village mukauya mukakwedza pano munobhadhara. Aiwa kanda usiyana isomwe mutemo. Uyu wawe bye manje. Kuda kuti muchagara pasi mese. Yakubatawo nababa nana mai. Kuti mutenge tende renyu.
rekwana chirenje. Andizvoba? Zvochengeta zvakanaka. Chirenje oye! Chirenje oye! Mapoto apo, mabhodha apo, chimwe chifuti. Madishi. Dai pasina kahwire ba nemawandire makaita aya taibva tandogara pasi kachirenje burial society chose jedu pangave pamwedzi here $5 musi wazvinonyangara musi wazvinodai so tongoti bati tozvigadzire muda nyika inowakwa newene wacho dzinza rinowakwa newene waro muda kuvakirwa nani chimika vanhu wacho manesi arimo madhokota arimo wemagetsi varimo zvese zvirimo dzimba ziri kukwani kuda kuti tingofanira kuti dzimba hapana asi masosi ekuhira musi wemuchato aripo mabhiridha aripo wakwamba wangowaka saka zvinonetsa chinyaya motikari ziripo wakorore waripo wamwe wangototenga motikari waitengesa wamwe ndiwana makanika zvese zvirimo pachirenje handizvo here ida kuti musare zvakanaka uye makabatana muchifara chinhu chandada batanai ndinozviziva vana chirenje kuti chiri kukuputsai machechi aiwa ndozvibhondora chiri kukuputsai machechi nokuti imwe chechi iri kuti usakwazisa nebana baba munini wako kana pazvirango pana baba handipindi bamba nekuti ndingonamata andi mitumbi mitatu haindibvumiri pakuti ndikwazisane nemi baba mukuru Mwari chinabvi Mwari rudo anowenga hama yake haendine kuna Jesu bamuroi. Bye bye. Dokatam. Yaton. Tekaraton. Uya ukurukure. Hop. Pana hama dzake hapo. Mama uri baba. Baba bi. Uya ton. Uya semsoja. Unocheka. Uya utaure chokwadi ngwa yakwana. Munofire iko mtipira kureiwa mchipfiringedzwa. Manya kuno. Chisa we. What was it? Eh? Uya utaure ton. Uya. Bana mwana. Baba wacho. Dimba bocho. Muno de. Pabvuma. Munozvizere zvipa mwana. Tutanga utozviona. Zvogara zvichibuda. Zvinotaura. Oh. Saka mutadza kugadzirisa here. Saka tatora. Matouyawo nedambudziko racho kuno. Asi mutadza kuti gadzirisa. Asi ndikuona nyaya inotanga nhasi bei. Nyaya iyi ine utsotsi nenharo dziri kuitika iyi. Mune chibhanditi chamuri kuita pamusoro penyaya iyi. Asi hondo iyi. Mazwa here baba. Ine chibhanditi neutsotsi tarisai mwana wamuri kutambudza so. Anoenda kumba kwaani ari kudai so. Ndiani anomuda mumba make? Ha? Mauraya upenyu hwake. Pedzepo pamaenda kupfeka magemenzi. Magiroria. Mune utsotsi wakadai so. Muri kusaka mukuti zviri kukunakidza here? Muri kusaka mukuti nyaya. Chamba yekumbasavira totaure nyaya. Dawo kubatsira kuti wakakutadzira wadambure stereki. Chinyatse kubvondoka. Ya. Here. Dawo kubatsira uchida wasingadi. Charipwa chete. Ya. Ndakubatsira wauya shamwari yangu hambai shamwari yangu Ondora dede
Ndomo isika mbichana. Aya wawia, onalingana mai mama wo. Onalingana mai jingore. Onalingana. Onango sijirobo. Onango sijirobo. Ona mai jingore. Ona mai jingore. What am I doing?
Makandanga hondo hiyo. Hondo hiyo. Makandanga hondo hiyo. Solomoni hondo hiyo. Solomoni hondo hiyo. Solomoni hondo hiyo. Makandanga hondo hiyo. Magacheka munu. Magacheka munu. Ujitimu na mati. Aporofita hondo huko. Magacheka munu. Magacheka munu. Magacheka munu. Magacheka munu. Wamewacho wali pano. Wamewacho pano hapa. Wamewacho kuchechi. Wamewacho pano hapa. Begi,
MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojipondora, dojipondora,